Mhuri yeZimbabwe, avo pakasiya VaNelson Chamisa bato reTriple C, takaona vana Biti vachiseka vachiti aiwa, Nelson Chamisa azopera. Asi takaona kuti aiwa, Tendai Biti, haa, masports epolitics azomuremera, nokuti munhu wamunobuda muchinzi vaimbova gurukota rezvemari uye vari mutevedzeri wemutungamiri weCitizen Coalition for Change, VaTendai Biti, varasa bato guru rinopikisa rezvematongero enyika, vachiti vari kumbozorora zvavo munyaya dzematongero enyika. Mune Zimbabwe, usarapinda mashoko aya zvizere nokuti vosubscribe, wolike, woturn on the bell icon, nokuti vachitaura pachirongwa cheHSTV cheFree Talk, VaBiti, avo vanga vachifanira kutora chigaro chemutungamiriri weTriple C kubva kuna VaWelshman Ncube vachichinjana, vati vasiya zvematongero enyika kuti vatarise dzimwe nzvimbo dzinogona kubatsira kubvisa bato riri kutonga reZANU PF. Mhuri yeZimbabwe, ndo mashoko ari kubuda. Tinoona kuti aiwa, VaTendai Biti, aiwa, vasiya zvematongero enyika vachidhamba bato reTriple C, asi apa vari kuti vachiti hanzi toda kuwana dzimwe nzvimbo dzotibvise ZANU PF. Mhuri yeZimbabwe, chimbotiudzai munoti kudii pamusoro pemashoko aya ataugwa naVaTendai Biti. Pinda mucomment section medu kutidza mafungiro enyu. Amusangano subscribe, like, chinoturn on the bell icon, tombochera maupdates anokupa pano paZim News Live.